wazotenda sapo wamutenda nemari ndamutenda nemari ta $700. Alright. Naisa ndo waitendwa nenzvimbo kwetu ini nanda kumutengesera tukuvuga tati waitendwa nenzvimbo kwetu nzvimbo handinani saka waitendwa ini handachendikatendwa nani alright. Kuanza ava mwacho na watokanganisa mhiko kudaro watode mhosva yekutoningirikira ndizvo zvachitaura pamberi pamambumisana zvare zvichokwadi mwari mubatsiro kwemashedzerwo ekuno inini ndini uyu apiwa nzvimbo inini ndini ndakabatana nauyu paproject saka iye takazoipisana kuti inini ndini ndichange ndichigarapo toraita project yembudzi saka ndini ndichange ndichigarapo uyu ari akapfukanisa iwa uda kutengeserwa ndodati mutaure chokwadi dzangaindifonera zviya tautaura chokwadi ngozi kana makasataura chokwadi ndosaka ndasumudza paive inini nasabhuku pamadhiri emundati kutaura nemunhu wako neuyu ndataura naye ndichigara takavisana kuti inini ndoda kwekugara iwewe handichadi zvemaprojekti chete ndodati tise project yedu ndiine pekugara nepekuria wamupa mari uyu ndakamba 700 sapo urikuona zvawakaita turangoti tiikate shoti nyaya yako ndo wakapa munda mwana wemumhuri mako handiti wapa mwana wemumhuri mako ndobva ngokutendako ne700 then uyu ndobva azotengesera ava ne700 because anga ada kurikavha 700 yakaita sei yaanga akupa zvichireva kuti wosabhuku wakatotengesa nzvimbo mawana hatidii zvedu zvokuti tiswero tichiningirikiri because iwewe sabhuku hauna nzvimbo tati tibva takuudzai kana mambo akanachi havakwanise kupa munhu nzvimbo zvisingazikanwe musha ndo varidzi vechii chiwo pamaipa mumusha mamusinere vano vari kupa ndo vada kupanikiti vadoko vashandisa muna here vano vasina nzvimbo imomo iye ndimwe mwana wacho haona akabva atengesa noti dai wakaita pajekerere waona ungadai wakatonyarara so musha uchikubatsira but iwe hauna kuita zvinhu zvako pajekerere vatovati aiwa endai munoripota kwamunoda ndine 5 mafingerprints waona ekuti waitozvibhosta but zvisinei sabhuku hatinoda kupedzera dare nguva nezvinhu zviri pachena kufane pamwe zviri pachena maona ava mhosva yako yaunayo ndeyekuti wakapa munhu wemumusha usingazivi waona ndo mhosva yako yekutanga then ine munhu wawakapawo akazotengesa musha waakanga apuhwa nechido chasabhuku akatotenda zvichitoreva kuti pa700 akatopuhwa neava pane nyanga ichazoita ichazobuda maona bhozi tati hatisida kuita sei pedzera dare nguva nezvinhu zviri pachena noti takazoda kutanga kubvunza kuti tipe malist evanhu vari mubhuku menu taona mune mazita evanhu vakawanda vasina kana kutopetera kwamambo mawana ende kana vasina kupetera vanhu ivavo tichabvunzwa kuti vakabva kupi mazita avo vakabva nekupi vanhu vese ivavo mawana but zvisinei pamwe une zvauda kutaura tisati taita kuti mambo wato mutongo wavo hauna chekutaura saka toita sei sezvo wakapa vanhu zvisiri kuzikanwa nemutembo sezvo ndiwe sabhuku toita sei wakatengesa infact takati wakapa teitange tikurerudza munhu wawakatengesera toita sei naye
whether atidapedzera dare nguva zvenyi zvekuya muchipati mastatement kuti tosvoti aiwa iwe unosvoti ndaka wakandipa wana ndo mari dzamune mautaurwa nadzo panyava saka taura zvaoda kuna mambo kuti ndini mambo nemhosva yangu yandakaita ndafunga kuti ndidai ipapo madyira ndotonzwa kuna mambo kuti vanonditowo kudi mambo vari kutika basa ratopera ona izvozvo ndo zvekutanga but iwe ndaingati utaure wenga kuti woda kunzwa kazichabva kuna mambo saka tiri kuti basa rapera ndo chekutanga ona hatina tambotaura sabhuku hatina tombokonoti zvinoita muna mangwara ndonganambotaura tati iwewe chii chauda panyaya yemundo wawakanhingiririna wawakagobora wakaita notorwadza wozivati cpt sitaitasira kuti masabhuku mimi ndiminochengeta zviyerwa ende kana mapa munhu pasinganhingiriki chiitai kuti zviyerwa zvichengete ende pawakapa munhu pagomo pasingarimiki then munhu ndokubva yakasogobora kuya nemhosvo dzake dzekugobora noti chamubvunza kuti une tsamba yekuforestry kana asina tichamuti pamuti wega wega noti gore nereti kutobheta zvezvinoti hadzi kuno kuti takanyorova gore nere gore rekutema vanhu imboendawo mombe dzenyu saka iminisapo kutaura taada kuti tatosarwa 2 minutes kuti nyaya yenyu ipere aipa mundokumberorengezo mambo rweni ndakaita kuti ndakapa munhu ziringazikanwe taura chokwadi chokwadi chiripo ina ndakumutengesera ndakamupa semwana pamusoro yemadyira isu tauya tiri mhuri yekwamatiya tiri kurwadziwa tine vana vari pano vatofambira kuti vanyatsopupura vari kurwadziwa nenyaya yekutengeswa kwakaitwa nzvimbo iyi. Nzvimbo iri kutirwadza kuti nzvimbo inoera panonwiwa mvura nemhuka dzesango. Mukatosvikapo tine vamakatuma vakasvikapo vakapaona zvekuti mvura ichashayikwa nekuti uyo akauya kuzogara munhu wechipostori haakwanisi kuza chivanhu chepo. Saka tiri kutochema kuti vanhu vese vari area iyoyo vanga vachirarama nemvura yemuchisvingo imomo. Mvura iyo ichapwa nekuti uyo haazivi murayiro yakagara iripo pamvura ipapa. Hapashandiswe chitini, hapashandiswe apa ufanira kutosvika nebhutsu, asi nekuda kwekuti uyo akauya aitoisa injini dzemvura mutsime imomo, vachitora jecha mutsime imomo, saka tichashaya mvura yekumwa mambo. Uyezve haasiri ega akatengeserwa, pana amai vakatobhadhara 300 zvekare vari munhu vanogona kusumuka kuti shuwa ndakabhadhara $300 vachipa futi sabhuku. Uyu munin'ina wedu hazvichinje, asi zvatiri kuchemera ndezvekuti utongi hwake ndo hwatirwadza. Tasumuka tese semhuri yekwamatiya kuti semataurira amaita tiri kuda kutokutendai mambo kuti kana mati basa rapera tiri kutozvitenda nekuti tatouya neumwe sabhuku watiri kutokupai mambo kuti uyu kana mambo azoti akumira basa zvakureva kuti imimi ndo pavanozodza kuti chenda munotitsvagira sabhuku mozoya nayo. But sabhuku ukunzwa zvekutaurwa nemushaka izvi kunzi unotone vamwe wawakatengesera vatouya muno. handina munhu ndakatengesera uye ipapa ari kutaurwa mira ndini ndinotaura tauravo pamusoro pataurwa kuti pakasipiti hapasi pakasipiti mumujinga metsatsatwa chisvingo chiri kwacho kukasipiti uko kwatone vanhu vakatogara ikoko tokugara kumugano kwatone vanhu vakatogara ikoko mugano namadyira madyira atsiga munokuziva here madyira kurutaurwa wangu ndinokuziva mamiriro apakaita panhau chisvingo chiri pakati pane ninga saidi rokuruboshe kune kamwe kakowa kanobva tapo uku ndokune kasipiti kacho
pechishingo. Mugano wangu inini uri pamberi kubva pakaiswa munhu naMhembere. Akaisa mini. Ako ari make. Okay. Ndakapa akaiswa pachisipiti. Mambo kutaura chokwadi zvinenge zvichida kuti dai mhuri yenyu yechipurisa ichinge ichifamba igona nekuda kwekuti last time yo ndakatomboshupikana zvikurisa nemhuri inowachira pane karuware kari panapa side rekuleft kwandi kutaura kwe pane karuware kari apa uku kwakasilopa kudai so now mvura haiwirirane nesipo vanowachira ipapo mvura ichierera ichienda ku aiwa tapanzwa machii hazvisinei kuti pakasipitika kana pakasipisa asi mhosva yavo uri kuiziva tomboti hazvikasipiti takumboisa pasaiti asi mhosva yavo waizwa ko hanzani vakura makapuhwa kana nasabhuku akutemba mapoweni ishuwa kuya kwakaita vanhu kudaita maprojekti esasa vanhu varogara aiwa wakaudzani kuti ndane munhu wandakaita ndakaudza sabhuku ndo wakaudza kuti ndakaita project izvozvo sabhuku hongu kutaura akataura aita sekuru vangu vanhu vambofanira kugara papi ipapo ini ndikatomudza ndikati no chiri kuitika ndikuti asekuru wako avo tinofanira kuenda kuzorozisa mambo saka December ndopaitwa nona mukana ukula ndingona Samuel Show apa makapuwa Samuel kandi opa makabva mamhanyana akuite ipapo tantori munzira tatakamira kuya kwavo esatizoziye kure kuya kwamambo nemunhu tabva ndakuudza vabereki ukauya toti watengesera munhu wobvaya naye kwamambo uchiti uri kunopetera haiyoyo tinoitambira toirova tabva ndakuudzai but pakazongoita dispute hazvireva kuti kuya kwawakaita kwamambo mambo vakapa chidhindo chekuti utengese haukumbozi tinosvika kubvunza kuti iwe pawakapa musha uri kuzviziva here wobva wati uri kuzviziva then pazaitika dispute panapa manje taakuzonzwanza iyo hauna zvisinei vakuru ndimi makanikirina project makaendawo project isusu mambo akuti andautora sango rangu rigare rakadaro hazvina kushata ndito saka ndo zvakuitika kuti imimi sango renyu ramakanga mapuwa sango iroro paakugara pasina munhu ndine chekubvunzawo bvunzai zveni inini ndapiwa sango ndakapiwa muna June musha wese ukukomplena wakandiona ndichivaka uchitouya ndichivaka kubva June kusvika December ndakugara handina kurava asi ndine zvandakaitawo zvavaindiona ndichiita zvakaita sechibva vataura inini ndakamisa ndopandiri kutogara ndakamisa dzina unonobvisa marata nenhingirikini kana usingade kupaziva unonobvisa wega marata unondonyatsunobvisa because vakayachipaza kupaza kunozokuita kuti chingori nezvongochada zvinhingirikini zvisazoshanda saka ivo kana wakatongwaraka itononobvisa wega because takazotumira vanozoya kuzoningira unongochiziva ti akutotaura kati rooms kana 10 pamusoro ichaka aisitori chii ini ndakavaka 500 chandiri kubvunza ndechekuti zvandakaisawo dai uri musha uchiti apa vako ndichatangawo shamari pauri kuvaka apa hapadi ndoramba inini kuti ndiri kupavaka chete ndine mhosva yekuti ndapikisa musha uchinditaurira musha wacho wanemira ndaita maposti angu ndavhura marodzi ndadii wozonditi chibva handisiyiwo pamusoro yevadai pamusoro yevateereri inini ndini muridzi womusha kuti aite sabhu ndini anoita sabhu iwo kana kuti dare rese rakamira riri panapa here vanhu vese varumwe vemusha vakakuona ini ndakakuona here ndimudibvunze kuti akandiona here ini ndini mukuru ndini muridzi wemusha iwoyo kana kuti vanhu vese vauya pana vakandiona wakaona nini ndakakuona chevakamusha here pamusoro ava vakuru vakandiona ndichivaka minotanga mukuru tingangoda kuda kutirayavo kuda kuningirikina mutemo wenyika unongotaura kunyange wakaita 10 years wagara ipapo kana 20 years
but kana vanhu pamwe makamhenge maendera makavakandira matombo mawana kuti vadzimai aiwa tingotaura sekonerango anditi dzimba dzemuproject ere asi dzimba dzekugara kozi vati taita project kako iwo vaizovaka yeproject wakauya kuproject waita kweshamwasi atamotipindura because mati project uya autaura kuti ndakavaka imba because project amotine expert ungotipindura ipapo todakuenda dzimwe nyaya kumana aiwa mataura kuti makauya kuproject tisatatitaurira ipamberi inini ndataura inzwa shamwari turati tipedzi ndavataura da tinozapane donga kana uri wakamonifonera ndichikudzwa kuti wataura kuti ndakatengesera ndakuchitaura zvawakataura wataura kuti ndakatengesera ndakati wo wakazokutaura mudare kuti ndakatengesera zvinoita kuti dare riri titaure navo avo but imimi mataura kuti ndakaita project saka isusu kana takutaura zveproject kana kuchiuya project mambo panotone mafomu anofirwa kukanzuru anosainwa nasabhuku osainwa nakansela ozosainwa namambo ozosainwa nachairman wekanzuru aiwa hatitaure zvekuti wangorumdziraka ona wakatotanga kuita kutoshora ona wakatotanga kutoshora but iwewe semunhu angaida kubatsirwa nedare mambo inini ndakatengesera asi ndatengeserwa inini yanga isiri mhosva yangu ndaingofunga kuti vanhu pakaita sei pakachena ndainchikumbirawo mambo ndakaita nekusaita sei nekusaziva but iwowo utotaura kuti ndakatovaka vanhu vakandisiya ndichivaka kuratidza kuti waivatesta kuti vachakuita sei matauriro andaita ndo pamwe rimwe rinosiyana ini ndatini uyu akanditengesera $7 aiwa ona kuti akanditengesera wati akandipa ndindazongotara handipa inini aida kuti ndikati ini chama ndoda kuita project at the same time ndichigara saka ndakabva ndamupa $700 handiti takuita project ndichigara aiwa wagona aishamwari hanziwo wakanitengesera 700 wakanitengesera 700 ndokubva wanditi ndinenge ndichita project but pamberi pamambo watone mhosva yawabata bhaibheri ukatinyepera watone mhosva ndobva wamutizwa kuti tikuita project isusu kuno kuna mambo wataura kuti tikuita project uye akadana aita project achigara ishuwayo saka munoindidi kuzvitaura zvese asi kugona kutsanangura mukomana uyu nyaya yakaitika ava vari kuti ndakamupa 700 ndo yaakazonopa sabhuku haana kupiwa mari yekuti uye atengesa nzvimbo ayo akati sabhuku aroda kutenga vaapa 700 saka uyu mari yake ndo yaakasopa 700 uye haana kutengesa vari pamwe chete pekuita project ndizvo zvimwe chete aiwa achigara ka varume sabhuku ane mhosva vari kutaura ngati ari vabereki ndikukumbira vari kutaura hande panze vari kutaura hande tauraura tipedzisa pamusoro ichangamiri pamusoro dare rinokudzwa chandikada nditaura mudare muno ndechekuti mutemo wenyika ini kuita mhosva usingazivi kuti imhosva haisi defense vakuru ava nyange vakaita vasingazive kana vachiziva vane mhosva uye ndau ndijekese pachena dare rese richinzwa nzvimbo dzinonzi dzinoyera varidzi vadzo madzimambo saka kana tikasiya tsika nemagariro zvaakupindwa netsika dzamazuva anaya kureva kuti madzimambo asina basa munhu akungoita madirativhange nzvimbo dzinoyera kana dzikakanganiswa dzinoita kuti mvura isanaye zvakanaka sekunaya kwairi kuita zvinezvi kuri kunyanya denga rakatinzwa saka isu hatichengetei nzvimbo dzedu izvezvi kurakashwa kwemiti kokuya kunotokanganisa nzvimbo uzi mune muchigara mhuka dzesango nezvimwe zvakawanda saka ndoti vakuru ava kuti vakaita sei vari kuhwanda nemunhu mhosva chaiva nayo pamberi pedare rinei vakatenga vaitoziva kuti uye ivhu haritengeswe ivhu nderehurumende
richionekwa kuti rinofamba sei nemadzimambo edare munhu ndinotenda zvangu. Sabu, mhosva yako yaunayo ndeyekuti wakapa mwana wako womuvillage musha usingazivi, ndo mhosva yako yaunayo. Then uyo mwana uyu Sabhuku akakutemba atizoita wakanokumbira uchiti ukuda wei, because hatisati asvika ikoko kuti wakakumbirire musha wacho wapuwa wakunotsvaga mumwe munhu tozoiti kuti hauna hako profit yawakaita, nokuti kana wakapa Sabhuku 700 iwe wakapuwa ko 7 zvikuratidza kuti 700 yawakangopuwa nauyo ndo yawakaendesa maona. Saka pamwe anga achazobhadhara zvake mbichana dai pasina zosimuka mhepo idzi, but zvisinei une mhosva yako yekunyepera kuti pamberi pedare kuti mudaita project wakandopa munhu kuti achitogara ipapo zvamuchose, ndo mhosva yako iyoyo. Then mimi wakuru ndisingazivi kuti pamakanga project yamaida kuita yanga rei mbudzi kokuzotema misango iri pamaite amweni mbudzi dzinoda kugara mana miti nemakadaro kuzotema mama kutemerei imi mairaita project yembudzi maitira kuzodzona kana chiza tichitema bado kunotema miti midiki kuti usukwanise kubira, kuti miti ikadai nevhunga. Saka ini ndakatema tumiti tudiki nesaidi randakarima ndo randakavhunga. Okay, nai mupolisi pawakaenda miti midiki yakatema pakatotemwa miti pakatotemwa pachibage chakatopambwa nemapfeni, saka hatingatipamba pane miti midiki. Okay, saka zvisinei mhosva yako yandiri kuitira kuti ndikuverengere imhosva yekutema miti. Ona miti ndoti tazoda kuikaunda toita kuti miti pudzi yatoitwa kuma-30 zvikura kuti mbudzi 30 mombe 6 ona, but hatidaidi kuzodako maona. Saka zvisinei ndo mhosva dzako. Pane angade kuwedzere semambo asatata hapana ndi mambo Sabhuku tamona nemhosva yekutengesa ivhu. Ipapo mambo taachikumbira kuti chidzidzo chibva chabvira pana Sabhuku. Hatisi kutaura zvezvimwe zvichemo zvatakazonzwawo, but tadati chidzidzo chibve kuna Sabhuku. Taachikumbira Sabhuku kuti Sabhuku abva ambomira basa kutsvagwe vanhu vari reliable vanoda kuchengetedza zvinhu, ndo chekutanga ichocho kana Sabhuku. Then pane vakura hatachingoti mongovapo mbudzi mambo sekuti hapana chaaka-benefit kana vari kurererana chokwadi. Tachingoti makamuti mbudzi mbiri kuitira kuti vazive kuti zvinhu zvinoitwa chichi pamutemo. Dai paakapuwa naSabhuku akachiudza Sabhuku kuti achiudza musha, tofunga pangadai pasina mutauro weso. Then ava vakura tachikumbirawo mambo kuti vakatengeserwa nokusaziva hatingavapedi mhosva, asi mhosva yava nayo ndeyekupaza miti vasina kunopuhwa tsamba. Dai vatoti ndakapuhwa tsamba naSabhuku zvazviri nani, taibva tati tiratidze tsamba yamakanyorerwa naSabhuku, but zvikuratidza kuti Sabhuku havana kutovanyorera tsamba yekuti vateme miti yavakaita. Kazi dai vakaenda kuema kunanzi kuforest maingonobhadhara $10 kana $15 yokuti muvakwanise kutema ipapo. Saka ndo mhosva yava nayo yekutema miti. Tachikumbira mambo ipapo pamiti kuitira kuti chive chidzidzo kune vanhu. Makavatiwo zvenehamombe chete 1 nekuti pakatoparadzwa, ndo mhosva dzavanadzo mambo. Nzvimbo yakudzokera kumusha mambo. Nzvimbo hapana havachanhingirikiti, nokuti takaramba tichidaro vanhu vachangoti topara tozongononzi kudare aiwa munhu ngaagare. Nzvimbo iyoyo taakukumbira mambo kuti
idzokere kumusha igare yakadaro ende takumbira mambo imbi kuti muise ziso renyu panzvimbo yekuti hapana munhu achapagara kusvikira musha wazouya uchikumbira semusha kwamuri mambo kuti atafunga kuita zvakati kana kuita wakati ndo zvatiri kukumbira mambo izvo. Sorry, Vadare, Mambo, Sana. Ndoda kutenda nezvabuda mu. Aiwa zvabuda. Mambo azati wataura. Mambo wataura. Mambo azati wataura. Ndinoapira. Sana unati mambo. Nyata ngakawanda. Ya, ndingangoti panyaya idzi. Pana akatengesa. Asingati haana kutengesa. Pamwe uyu akabhadhara 700 ndinoona kuti dzinonguva ane mhoka ndisabhuku nabhuru wake zviri zvasabhuku ndakutoti basa rako rati rapera zasi unofana kunyora wega tambo yekudziza iyo kuti inizosabhuku ndakundisa saka ndingoizwa wamataura zvongazi sezvo handichawedzirayo manzwa sabhuku basa rapera. Pamusoro pekupera kwebasa unoperekedzwa neti zvataurwa namambo zvatataura kuti mhosva ukangonzi basa rapera usingabvise mombe kuna mambo kounza mombe yekupera kwebasa kwako nezvawakaita. Hatingataure zvatakanzwa zvimwe hatine nazvo patiri kutaura nenyaya iri panapa. Then iwe shamwari ndakutsinhira zvongotaura mambo kuitira kuti muende muchiziva kupai 21 days takuti dzako mbudzi 2 iwewe hati yekutema miti hatisi kutaura yekutenga kutaura yekutema miti kungotema miti ngada tiri kuchaja negreen waunza munhu anenge asina kugutsikana nemutongo wataurwa namambo ikodzero yako yekuenda yekuti tinokupa kuti unoita appeal tinokupa appeal later unoningirikira asi ndo mutemo chiuyamisaini vanhu mosimbuka zvenyika. Then vanhu vekumushawo monogara pasi sabhuku amira basa hatingati amira amiswa nyangwe akasanyora tiri kunyora usazoti aiwa ndinyorere hayatoko tsamba yako kudhara saka takutoshedza vanhu takuti monogara pasi mozotipa munhu monogara pasi kansera aripo pana magara maita laki ndabva ndavaona kansera varimo kansera monogara pasi nemhuri takuda sabhuku munyowani uyi sabhuku amiswa hapana chachaita mainputs makaona achimiramira mohamatomudzinga saka tapedza nayo.